Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe ndikakunzwisai nyaya dziri kubudiswa na Themba Mliswa. Zvimwe zvacho ndezvongotanga mambolike this video kuti ndikupe maThemba manyowani maleaked acho vakomana vari kulika vachibuditsa nyaya dziri kuitika dzacho. Politics is a dirty game. Saka ndiri kuti rest in peace Geza. Rekedza kuti munzwa zviri kutaurwa panapa nemukomana uyu handitoni. This man will throw you under the bus. He's a politician at the end of the day. And he's been told by the security, Kudai has destroyed your reputation as president. He has destroyed some reputation. Are you with me? Right. Do you understand what I'm saying? I hear you. At the same time, the first lady is getting that extorts from him. Gore rineri akutombodywe rinopisa ende chimwe chinhu chandiri kunotisa chiri kuitika ndechekuti fight iya yapo Tungwarara nakuda Tagwirei yakuda kudzoka futi because Tungwarara azoenda asvika pa the extent yekuti aenda kunorizina nekunotaura narutendo Matinyarara achitotaura zviri kuitika njoti vanhu mukuzongoshandisa vana mahara musingavape mari. Saka atanga kudzipindira nyaya dzacho kusvika adedzera kuti shamari iwoka nyaya yekuti uramba uchaataka president aishande chuya tigare a round table meeting totaurirana tonge tichita se tichionesana. Obviously iye ari kutaura kuti munhu wake waanga akashandira kana kuti anga akamupa that task ndikuda Tagwirei, but obvious chinozoitika masanctions enyika acho ari kunzi akabviswa handitina narutendo asi masanctions ema-individuals ndo asina kubviswa. Saka uyu manje haana kunyanyaona benefit yazvo because iye pfungwa dzake aida kuti ake iye as an individual abviswe. Ndo pakatotanga kutomurwadza ipapo zvekuti vakanyatsotaurana mushe futi unoona kunzwa kuti unoona kumunzwa futi akutanga kushanda masanctions acho ari pama-individuals. But without wasting much of the time, rekedza tibva tangokuonesai zviri kunetsa nyaya yaTungwarara kwatangira nyaya dzese dzaTungwarara. Izvi mumaaudio zvimazvinzwirewo nyaya dzimwe dziri kutaurwa but chiri kutoputika mbijana ende chiri kumwachuka. So pari kunzi upon arrival from a holiday, the team president was furious that Tungwarara had scheduled the Cape 3 program styled as the All Citizens Solidarity Rally for June 16th. In a desperate bid to block the event, he allegedly fabricated a story he later sold the Joint Operation Command, claiming that Vice President Chiwenga would deploy military to assault attendees. This coordinated sabotage stems from deep resentment as his own presidential ambitions are systematically crushed from all sides. If people around ED genuinely love him, why would they allow themselves to stop programs that favor him? The Themba president has presidential ambitions of his own and he is not supporting Cape 3 on behalf of ED, as confirmed by the audio released after his son's wedding involving Panganai and his brother. Themba has his own plans and is manipulating the system to make them work. Furthermore, are certain individuals profiting by causing a rift between ED and the general. Why would you use general's name to advance your personal agenda? Themba president Mliswa iwe ende ari kunzi Themba president ndi Tagwirei, saka ndo nyaya dzacho dziri kudetsa. Saka ndinongochiti that's why tazoona uyu mukomana Tungwarara akutanga kusorova nyaya yanga ichinetsa nyaya yarutendo Matinyarare iya yekunzi why ari kuramba achituka president. Saka vakutotaura kuti it's because of this guy man ana kurongeka why achita zvinhu zvakadai so asingabhadhare vana achinga avashandisa ende abva atoofwa Toyota 300 series ukanzi kana uripo gara wabatikira watotora mota iyoyo. Nyaya idzi tinodziswerera ende todzidawo chaidzo. This is the current situation in Zimbabwe right now. Saka ndangoti ndingopfura nepanapa ndichikuzivisai hama dzangu, asi ndisati ndaendawo ndodobva ndashandisa mukana udiki kuzivisa muZimbabwean wese ari munyika yeSouth Africa ine ari kudawo kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account asina work permit kana study permit. Ndiri kuti pane company iyo inonzi Education Research ndo company 1 inotungamirirwa nana mukoma Owen inokwanisa kuzviita zvinhu izvozvo ende zvekare usazocheme don't worry ukuchita hauna permit. Just your passport your passport yako inoita to register company of FNB business account uri kwauri ikoko vari kwavari ikoko. Saka ndiri kuti chipa napa zvataura tionesana tiri kuti guys kune vanhu varida kutenga mota vaya kuti ndinoda kutenga mota nditange business rangu
Bolt business, Uber, InDrive, Taxify, Take a Lot. Zvakasiyana siyana tingataura mazita akawanda but unongoza kuti mabusiness to money kana mwana ngokuti ndoda private car, luxury car, gara babata futi mukoma own because I consulting company inokwanisa kukubatsira kuti tese kuti unotenga mota yako vandoda ma construction vehicles vaya futi uda makia zvimarori zvimachinchi bata futi education research inokwanisa kukubatsira zvekare kuti uende unoita se munotenga wotenga mota yako mune zvakanaka namba dzavo ndagara ndasiya pa screen gara mataura navo monzwa zvizere moto discuss uriko iwe unozati zvekuda mota izvi zviri simple iwe unogona kuti ayo chama nditoda ukana kuti ugona ngotochikira kure saka unozodei mangwana tora namba idzi uite something toda kunzwa kuti vanhu mukutenga mota kana kutora ma quotation uchinzonzwa kuti zvinofamba sei handizvi